So we are living in a society kuti vanhu appreciate most of the things that are not related to their identity in Zimbabwe. Zvafanana nekuti kana uri mutema aka ukanzwa kuti zvinhu zvinezvamusiyamwa unofeel kuti but isu toda zvechirungu, you understand? Like we want to relate nezvinhu zvisiri zvedu, ndo zvatinofunga kuti izvi zviri special. Unounza munhu achiti mufana kuona jezi iri mufanami rakabva paengland, mufana kunze kwenyika, kana kuti jezi iri here? Hai.